Muri Zimbabwe pane chitiko chakaitika chatoona kuti chakonzeresa kuti war veterans arambire Mnangagwa kuti apinde mu3rd term yake, mu3rd term bid yaari kukambenera. Ndoda kuti hanzi mapurisa akatsamwisa sangano revakarwa hondo yerusununguko yeZimbabwe National Liberation War Veterans Association nekukanzura musangano waro wavakanga vakatenderana kuti uitwe muguta rechipiri. Muri Zimbabwe sanambopinda munyaya zvizere ndokurudzira chibva subscribe like wotina on the bell icon. Tirambochiona maupdates anokupa pano paZim News Live. Noti pena muna munonzi musangano weboka revakarwa hondo reNational War Veterans waiva wekuzeya sarudzo dzemubatanidzwa unonzi wakatarisirwa kuita Victoria Falls pazuva richatarwa. Saka vanoendera mberi vachiti kukanzirwa kwemusangano kwanzi nevari vehondo yerusununguko kwakauya zvichitevedzera kutyisidzirwa kusina kujeka kwavakaitirwa nemapurisa kwakamanikidza vatori venhau nechishanu kuti paitwe musangano wechimbi-chimbi apo vatungamiri vesangano iri vakayambira chikwata chenhengo dzeZANU-PF kuti chirege kutsvagira mutungamiri wenyika vemasondamdzo Mnangagwa rutsigiro kuti vatore chikamu chechitatu muofisi. Saka ndozviri kutaurwa panapa nemaWar veterans achiti aiwa emasondamdzo Mnangagwa ava kutonga last term yake akatonga kubva muna 2018 then ndobva aelectiwa kunzi ngaatonge mu2nd term asi 3rd term haasi kupinda. Muri Zimbabwe ndo mashoko ari kuburitswa panapa zvinzi aiwa maWar veterans aramba akati aiwa ED haachapindi mu3rd term. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Pinai comment section medu musangana kusubscribe kulike and turn on the bell icon. Tamuchiona maupdates anokupa pano paZim News Live.